Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Maswera sei kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo mukoma ndiri murume uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Chandiunza pano mukoma nashi inhau yekuti inini ndiri muprofita, kunyange zvangu ndichibatsira kana kuri kunze mukandipa kana vanhu 20 chaivo ndinokwanisa kuvabatsira, asi nyaya iripo mukoma ndeyekuti vanhu ava kuvabatsira kwandinokwanisa kuita ndinenge ndichizovabatsira zvangu, but ndinovabatsira nedzimwe nzira dzisina kururama. Of course tinenge tichiita zviri zvinhu zvaMwari zvinenge zviine umwari mukati, asi mukoma nashi zvinenge zvoitika ipapo ndezvekuti tinenge tava kutoita zvinenge zviine kachivanhu mukati, nekuda kwekuti ndine mhiko dzangu idzo dzandakaita apo pandainge ndichivavarira nekushingirira ndichidawo kuti ndenge ndichizonziwo ndiri muprofita anoona uye zvekare anobatsira zvekare nekuzoita mari, nekuti tose tinoda mari. Kunyange vafundisi vanotanga makereke avo hakusi kunzi vanenge vachingoda kungotanga makereke kwete, asi vanenge vachitodawo kutoti vange vachizoita mari. Munhu wose ari pasi pano pezuva chakakosha kungoita mari chete. Zvakaitika mukoma nashi ndezvekudai ndakauyawo munomu muSouth Africa. Pandakauya muno muSouth mainge muri mugore ra2011 ndokubva ndachizotanga kushanda pane rimwe prazi. Ndakati ndichishandapo paprazi ipapo ndipo pandakabva ndachizotanga kuitawo zvekubatsira. Ndainge ndava kuenda kumasowe kwedu hedu mukukura kwaitotambwa ngoma dzemashavi, ngoma tichitoridza tichitotamba usiku kwose dziri ngoma dzemashavi. Saka zvainge zvingori mandiri, but ndakazotendeuka because pandakauya kunoku ndakaona kuti ndainge ndiine mabad luck mamwe akawandisa awo andainge ndichisangana nawo. Saka ndakangoona sekunge zvainge zvichikonzereswa nengoma dzemashavi dzatakakurawo tichingotamba. Ndikabva ndati handichadi kuti ndinge ndichiita izvo zvandakakura ndichidzidziswa zvechivanhu, ndava kuda kumboita zvekunamata. Zvino pakunamata apa ndakabva ndachizozvibvunza kuti kana kuri kunamata kuchechi kwandingati ndingaenda kuchechi, ndingaenda kuchechi kupi chaizvo. Ndipo pandakabva ndachizosarudza kuti ndige ndichizotanga kuenda kumasowe. Saka pakomboni ipapo patainge tichigara painge paina vamwe madzibaba ava vainge vari vekwamutare, vainge vari mudhara wechikuru, ndichangovati sekuru mhofu for interest sake. Saka ndakabva ndachizotanga kuwirirana navo mudhara mhofu. Tainge tiri vanhu vainge vachiwirirana, asi ndakazoona nekufamba kwenguva kuti mudhara mhofu iye ainge achiita zvechivanhu, kunyange zvake ainge achizviita sekunge ainge ari muprofita, but chokwadi chainge chiri chekuti iye pache zvake ainge atori n'anga. Akauya kunoku kuzotoita mabasa iwawo ehun'anga, akatombogara muno muJoburg, ndokubva achizobuda muJoburg akabva achizoenda kuPolokwane kwatainge tichigara panguva yacho iyoyo. Tainge tichishanda pane rimwe purazi, ndokubva achizotanga kuita zvekubatsira vanhu, nekuti akaona kuti vanhu vakawanda mazuva ano havachafariri zvekuenda kun'anga, but kana kuri kunzi zvikanzi inenge iri nhau yekumasowe, vakawanda vanosarudza kuti vange vachienda kunobetserwa kumasowe. Saka ndakazomubata one day, ndakangomuka wainge uri usiku, ndokubva ndabuda panze. Ndainge ndisinganzwi zvakanaka musi wacho iwoyo, saka ndakati ndabuda ndichifamba zvangu, ndopandakabva ndachizonzwa kuti kwainge kuine munhu ainge achitaura kusaiti uko kwainge kuine krawa yavo. Ndakabva ndachizotanga kufamba because ndakafungidzira kuti zvimwe kuda dzainge dziri mbavha, because papurazi ipapo painge pachinetsa mbavha, waiti kana ukasiya kunyange bhutsu kana majombo waizowana zvakabiwa mangwana acho makuseni. Saka ndakabva ndatanga kufamba ndichinyahwaira ndichienda kuya kwandainge ndichinzwa kuti kwainge kuine munhu ainge achitaura. Chakandipa zvivindi ndechekuti munhu uyu ainge achitaura ari ega. Ndakabva ndachizowanda nemuti, ndokubva ndachizodongorera, ndikabva ndaona kuti painge paine munhu umwe chete zvechokwadi, ende vainge vari ivo mudhara mhofu, vainge vakapfugama pakrawa
pavo ndokubva ndaona kuti painge paine kamwe kamunhu aka kainge kari kapfupi kainge kakamera kari kumberi kwavo kachiita sekunge kainge kachivayeresa. Saka kamunhu kaya kakabva kachizonditarisa mukoma. Pakakanditarisa kasati kanyangarika ndakaona kuti kainge kachipfuta moto mumaziso ndokubva kanyangarika. Mukoma handizivi kuti chii chakazoitika ipapo because ndakazotongo karuka ndatova mumba mangu ndiina mudhara mhofu asi ndainge ndakarara pamubhedha. Ivo vainge vachitondimwaya mvura vakabva vanditi ndisanyarara because ndakamuka ndichida kuridza mhere nekuda kwezvandainge ndaona. Vakabva vachizoti kwandiri ndaifanira kuti ndinge ndichizonyarara sezvo hwainge huri usiku. Ndakavabvunza kuti zvainge zviri zvii zvandainge ndaona pakrawa pavo vachitaura nekamunhu kapfupi. Vakabva vanditi zvinhu zveusiku hazvitendedzwi kuti zvinge zvichitaurwa usiku. Vakabva vati ndichakuudza mangwana kubasa. Mangwana acho makuseni takabva tachizomuka, tractor ikauya ikatitora ndokubva tachizoenda hedu kushed. Sezvisinei mudhara mhofu basa rake raainge achiita rainge riri rekumaintaina waya mupurazi imomo. Saka musi wacho iwoyo akabva achizotaura nemurungu akabva achizomuudza kuti kune kwaainge achida kukaka waya. Zvino waya iyi ainge asingakwanisi kuti ange achizoikaka ari ega, ainge achida kutoti ndinge ndichizomubatsira. Saka ndakabva ndachizoenda naye neumwe mukomana. Takati tichishanda, mukushanda kwedu kwatainge tichiita aipota achituma umwe mukomana uyo watainge tiinaye kuti ange achiita mamwe mabasa akasiyana nekuda kwekuti ainge achida kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya yainge yakaitika the previous night. Ndakabva ndachizomubvunza ndikabva ndati mudhara mhofu ndiudze kochiko chandakaona uchiita nezuro, what is really going on, ndiudze mudhara. Ndipo apo paakabva achizondiudza mudhara mhofu kuti ainge aine chikwambo icho chaainge akarombera pachiri. Handina kunge ndakakwanisa kunzwisisa kuti ainge achizama kuti kudii. Ndikabva ndati asi imimi muri muzodziwa, muri munhu waMwari, how can you say kuti mune chikwambo? Akabva ati kwandiri hongu ndine chikwambo changu chandiinacho. Chikwambo ichi ndo chinoita kuti vanhu vange vachibva kune mamwe masowe vange vachizoya pasowe rangu. Akabva anditi naiwe saka unofungidzira kuti vanhu vangabva kumalocation akasiyana vachiuya mumapurazi each and every Sunday nekutoti kwainge kutori nevamwe vanhu vaitodhiraivha motikari dzavo vachitobva kunzvimbo dzakaita sekunana Venda uko vachitouya kuti vange vachiuya kuzobatsirwa naye mudhara mhofu. Vakabva vachizoti saka iwe unofungidzira kuti zviri normal izvozvo kuti munhu angadhiraivha more than 100 kilometers kuti ange achizongouya pachechi pangu inhau yekuti vanenge vachidaidzwa nekamunhu ikako kawakaona. Saka takazongoramba tongotaura namudhara mhofu sezvo zvainge zviriwo mandiri zvekubatsira vanhu because pamba pedu takangokurawo pamba pedu paingogara pakazara vanhu vachibatsirwa nagogo vangu avo vainge vari n'anga. Saka ndakabva ndati ndainge ndichidawo kuti ndinge ndichibatsira vanhu. Ndikamuudza kuti asi ndainge ndiine shavi rainge riri pandiri rainge richida kubatsira nenzira dzichivanhu but ini ndainge ndichida kubatsira vanhu nenzira dzekumasowe. Akaseka akabva ati kana uchida kushuurwa nenhamo zviedze uone kuita n'anga mukore uno, hauone kuti zvinenge zvakatosara here, hauiti mari nekuti vanhu vanotodzitya n'anga. Ndikabva ndati saka ndoita sei nhai mudhara? Akabva achizoti kwandiri iye aikwanisa kuzondiitira plani then ndobva ndachizoitirwa kamini bira. Ndakabva ndachizoitirwa bira, takaenda kune rimwe dam rekune imwe location kainge kari kekutanga kuenda kunonzi kuSeshego. Saka kune kamwe kadhemu kariko ikoko, ndiko uko kwatakaenda. Takati taendako ikoko tainge tiine zvinhu zvedu zvatainge tichida kuti tinge tichizopira nazvo kuvadzimu vedu. Takati tapedza kupira ndipo apo vakabva vachizosvitsa mudzimu mukomana chimudzimu wekwedu wakasvitswa pasina kana hama yangu yepedyo asi mudhara mhofu ivo vakataura nemudzimu wangu vakabva vachizoudza kuti mwana ainge achida kubatsira asi achibatsira ari muprofita ndokubva vachizowirirana. Mukomana takazoenda kumozambiki uko kwatakaenda tikanobikwa takanorukwa mukomanashi nemimwe mishonga yekuti mishonga yandinoshandisa ndinokwanisa kuita anything asi chinongobohwa pairi mishonga iyi mishonga yekuti
kawadha chete, ndo zvainongoita, inongokawadha chete. Ndiri munhu anogona kungoita mhiko dzakaipa, handina mhiko dzakanaka dzandinokwanisa kuvakira vanhu, asi mhiko dzandinokwanisa kungoita imhiko dzekuparadza. Zvakafanana nekuti kana kuri kunzi mukadzi akauya kwandiri achiti iye anenge asiri kugara zvakanaka nemurume wake, chandinokwanisa kungoita ndechekuti ndinomuitira mhiko dzekuti murume wake ange achizova pasi petsoka dzake, uye zvekare murume iyeye kana akaenda kwaanenge aenda, kana akada kurara nemukadzi waanenge achirara naye, sikarudzi yake inoramba kushanda zvachose. Kana kuri kunzi tikada kutoita chikawadi tinokwanisa kutouraya. Saka ngirozi iyo yakadzika ikabva yachizogara pandiri, yakaonekwa namundaramhofu nevamwe vatainge tiinavo patainge tiri kudhamu. Ipapo pavakasvitsa mudzimu vakati ingirozi yehondo, saka ndiyo inoshanda iri pandiri. Mukandipa vanhu 20 vanokwanisa kudzoka vachikuudzai, asi dambudziko riripo nderekuti zvinhu izvi ndezveurombwa mukoma meno. Kana vanhu vakakwanisa kundinzwisisa, uye zvekare I hope kuti itoriwo yambiro kune vamwe vanhu kunze uko, kuti kana muzofamba muchiti muri kuenda kunobatsirwa, zvinhu zvamunofanira kuti munge muchiziva kuti zvinhu zvakadaro zviriko uye zvekare zvinoitika. Ende mukuitika kwazvo unokwanisa kuona sekunge unenge uchitobatsirwa, but mukubatsirwa kwako unokwanisa kuzosara zvekare uine matambudziko. Zvakangofanana nekuti unenge waisa bandage paronda riri kuora. Kana ukaenda kunobatsirwa nemuprofita, mufundisi anenge ari musatanist, kana kuti n'anga inenge yakaita un'anga hwekurombera, zvakangofanana nekuti unenge uine chironda chinenge chichibuda makonye, wobva waenda wobva wangonoiswa bandage kuitira kuti vanhu vange vachiona sekunge wapora, asi chironda chiya chinoramba chichingoora, chozogumisidzira chazokonzeresa zvimwe zvirwere mumutumbi wako. Saka ndikuda kungoti vanhu vange vachingopa nzwisisa ipapo, kunyange kubatsira vamwe tiri vanhu vanotobatsira, but takatozvirombera izvi. Ende zvinonakidza kana ukabatsira munhu anenge asingazviziviwo kuti unenge uri munhu anenge akaromba, not kuti kubatsira munhu anenge achitozviziva kuti muprofita uyo akarombera chiprofita chake. Zvinenge zviine kakurwadza mukati, because unenge uchitoziva kutoti munhu iyeye uri kutomupomedzera dzimwe mhepo, nekuti kune dzimwe mhepo idzo dzinongozvifambirawo nenyika. Mhepo idzi dzinozvifambira nenyika dzinenge dzichingotsvaka chete kungoparadza. Saka kana kuri kunziwo dzikazosangana newe uchingobvawo mukukushiwa mvura nemunhu akaromba, zvinoreva kuti unenge uine madhoo muupenyu hwako, awo madhoo anenge akavhurika. Takati tabvako ikoko kudhamu, ndo pandakabva ndachizotanga kushanda navo madzibaba vaya, tainge tichishandidzana mune zvakanaka, asi takazonetsana pakuti madzibaba vainge vaine dambudziko, vainge vari munhu ainge aine vakadzi vekuwanda, even though vainge vari married. Saka vaigara vari under pressure nekuda kwemari. Saka tainge takawirirana kuti kana kuri kunzi pakauya munhu uyo anenge achida kubatsirwa, kana tikamubhadharisa, ivo ndivo vaifanira kuti vange vachizochengeta mari. Kana mari iyoyo yawanda, then tobva tachizogoverana, because takaona kuti zvinonetsa kuti maybe pazuva kwangouya vanhu vaviri, tawana 200, tobva tatogoverana 200 iya. Takabva tachizoti no, mari inochengetwa nemunhu 1, in which ndakabva ndati imimi sezvo murimi makandipinza mugame, ndimi munochengeta mari. Kana machengeta mari, then mobva machizondipa patinenge tichiona kuti mari yedu inenge yawanda. Avakabva vati hapatomborina kana problem. Saka sezvo vainge vachidanana nemasutu akawanda, ndaingotiwo ndichingobvawo kubasa. Taitoriti basa because taitoswera titori pabasa mukomanashi, ende taitowana mari kutofanana nevanhu vainge vachishanda. Saka ndaiti kana ndikabva kubasa, ivo vaikwanisa kuzosara vachipinza vamwe vakadzi mumba, kana kuri kunzi mukadzi wavo anenge asati adzoka, vobva vabhadhara masutu aya. Saka taizoti kana yava nguva yekuti tinge tichigoverana mari, taizoona kuti mari inenge yakashota. Saka ndakabva ndachizozvitangirawo zvangu, zvinhu zvangu zvandakazvitangira ndokubva ndachizotanga ranguwo sowe. Ndakati ndazotanga rangu sowe mukoma, ndipo apo ndakabva ndachizotanga kuwana macustomers. Ndine tsvimbo iyo yandakapiwa. Tsvimbo iyi inoshanduka kuita nyoka. Saka nyoka iyi ndiyo inondibatsira kana kuri kunzi
pakauya munhu uyo anenge achida kuti ndige ndichimubatsira, ndinongotaura nayo nyoka yangu ndobva ndaibvunza kuti munamato wandingagadzirira munhu anenge akapfugama ari kumberi kwangu unenge uri munamato wakaita sei. And panguva yacho iyoyo ndinenge ndichitoita communication nenyoka yangu, uye zvekare tinenge tichitonzwanana, tine kakutaura kedu ako katinoita zvekutoti tinotonzwanana very well. Inobva yatondiudza kutoti munhu uyu ane matambudziko akati neakati neakati. Sezvo ndichishandisa ngirozi yehondo, iyo chainongogona ndechekuti inge ichingoisa zvituko macases pamusoro peupenyu hwevanhu. Zvino zviri kuitoitika muupenyu hwangu, ndakaromberawo chiprofita. Ndaifungidzira kuti kurombera kwandakaita chiprofita ndiri kutogona, ndichange ndichizogonera vanhu uye zvekare ndichivabatsira, batiko zvino zvindiri kutoona kutoti ndiri kukanganisa zvisingaiti. Handizivi kuti ndingazvifambisa sei. Ndainge ndichida kumbozvirasa zvinhu izvi, but zvinondidzimba mwoyo kana ndikatanga kufunga nezvazvo kuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichizvirasa zvinhu izvi, because pane mumwe muprofita uyo akambondibatsira gore radarika, akabva ati kana uchida kuti ndige ndichizokubatsirazve unofanira kuti unge uchizouya kwandiri, then tobva tachizozvipisa, because ndine hari iyi yemukoma ndinogara ndiinayo mumotikari mangu nguva dzose. Nekuda kwechiprofita ndakasvika pakutenga Ford Ranger 2023 model nekuda kwemari dzandinowana. Saka macustomers angu akawanda pari zvino ndeve muno muSouth Africa vanenge vachida kusimbisirwa dzimba nezvakangosiyana siyana. Ndiyo secret yangu. Handizivewo kuti muri yeZimbabwe munozvionawo sei kuita zvose izvi zvandakaita. Ndakazviita ndichifungidzirawo kuti ndichazonge ndichizobatsira vanhu, but kana ndichitobatsira munhu ndinonzwa mwoyo wangu uchirwadza, because I know kuti zvandinenge ndichiita ndinenge ndichimbomuita sei, ndinenge ndichitomukanganisira upenyu hwake. Uchibva pandiri unenge wakasviba kuita matope. Zvinenge zvakangofanana nekuti unenge wazvinyudza musiweji chaimo, nhunzi dzose dzinenge dzongokutevera. Ndo zvinoitika kana munhu akauya kwandiri achida kuzobatsirwa. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi mungandipa mvumiro here yekuti ndinge ndichingowana vanhu 20 chete, vanhu 20 avo vanokwanisa kuuya kwandiri ndovabatsira. But statement iro marinzwawo here vedare rekuti kana ukauya kwandiri zvinenge zvakangofanana nekuti unenge wazvinyudza hanzi mumatope kana kuti sewage, nhunzi dzose dzinenge dzava kungokuteverera. Ndakavabvunza kuti nhunzi dzipi, vakabva vati madhimoni anozvifambira nenyika. Kana akakuona wakazara matope kudaro anotanga kukutevera. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu. Ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai mukoma Nash. Ndinoda kureurura kuti ndiri kuhurira murume wangu. I am busy cheating on my husband with his best friend. Nekuda kwekuti pane zvaakandiudza. My husband ari kuZimbabwe, inini ndiri kunoku kuEurope. Kunyika kwandiri handichatauri hangu. Saka akandiudza masecrets ose ekuti murume wangu has been cheating on me pose patainge tiri kuSouth Africa. Saka ndakabva ndachizongoboyekana mukoma. I have since left Europe several times. Ndichienda ndichinoshanyira best friend yemurume wangu. Tinotonorara kuhotel. Apa ndinenge ndichitotaura nemurume wangu ndichita sekunge ndiri kuno kumhiri kwemakungwa. This is my own secret. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndinogara ndichingouya kuSouth Africa. Kana ndauya kuSouth Africa hanzi ndinogara kune imwe hotel ndiine best friend yemurume wangu. Ngatitaurei navo mucomment section. Asi zvakangooma hazvo vedu we.